yarira yampoko zashaura eza ngoma yarira penda udalira zarira yarira ngoma yarira yampoko zashaura eza ngoma yarira kuyenda umbangu uyoga umbangu yarira ngoma yangu ebe utabangu ngoma kudibangu kangu emo baindirando moto wa kutagando moja kulingando ngando ngoma wena kufanya utana ngoma nyingi sana leo ngoro sana alegede wale ngoma nende kora ngoma yakata wache ngora ndai bakabore nele koro mururu wako mkomana ndio upa uyanishe tile maruo wo ikakaga iwe tumwatsi wako zinzo mirai mama msadaro nani iwe ayonla ndisengile mna matini mirai amaileti yana singazemba na maileti ndini babo mba muno mama ka ingwani mengo ndudzonudi mshukura mengo etashikuridza mbira mshita zvemabira mabira chichi skainda ngangukura chibo zvifarira enda kandaita like vandono mkumuna noridza iwe arikuiteiko muno demo rangu riri paipo turi demo rangu iwe sada kuita muyedzo neni wazvinzwa imi budai budai leti wakude muno ama simuka Eba msoro ebichembe. ndozvikwa izvozvizvo Vamsoro kanemwera moyo. Nemika naye machuma. ndozongo chivataurira panapa Naye muchembere. Bapana chandamba wauze. Regarai kupokana nemwere iyi. Mwere inachiyandudze. Mwere inachiyandikurukurira munzeve dzangu idzi. Handiti unondinzwa iye mwirera gwai. Unondinzwa iyewo machuma ameve pano. Unaona gumbo iri rinokurwadza iri. Gumbo rine chipotswa iri. Wakatsikiswa iwe. Chinoda kubviswa iwe. Unaona chiri machuma. Iwe machuma iwe. Hauna kuita nyaradzo yamai vako. Unaona iwe. Iwe machuma iwe. Wakarorwa iwe. Wakaita nguo usina mwana iwe. Wakazopiwa chipo chemwana uyu. Chipo chemwana uyu. Wakachipiwa iwe. Kuti ungoona kuti aiwa kani. Vadzimu vane simba. Nekuda kwekuti iwe hauna kuti amai vako vazorore zvakanaka iwe. Kana ndanyepa taura kuti ndinonyepa. Naiwe muyera moyo. Iwe muyera moyo. Ndimbokurukura niwe muyera moyo. Apa handiti munobva inini muri kubva ku muri kubva ini kuimba inochengeterwa vanorwara. Uri kubva unoona mukoma wako ari kungorwara zvisina sarukano. Kana ndanyepa iwe ita ndanyepa unozoti garadzira uya audzwazve nechana. Kana ndanyepa kani ita wanyepa garadzira. Zvino unoona chii? Handiti ungodende mhiri yemakungwa. Ndinoresha here. Chama chezviziva here ichi. Mwere yezviziva here izvi. Ko iwe zvawakarohwa payo gore riya. Mwere yezviziva here izvi. Kukuranga kwazvaitwa uku. Bikira makuwa. Handina angu mashoko. Ndinotenda muyera moyo. Nemi muchembere muyera wai. Ndinokutendai machuma.
muyera moyo ndinokutendai ndodzokera ini ndopetuka ini kwandinobva ini ndati kana mondida munotaura nemadzisawira angu aya munotaura nemadzisawira angu aya vanokuratidzai kwandinowanika ini ndava kuenda zvangu ini inde vambe zvakanaka munonwa chiko naye vakwasha muchireva mhamba mochitira chikari chechikaranga chaicho chikari orit rega ndikutsvagirei aiwa ndinotenda sunungukai vanangu ita zvamamuchiti aiwa machena rega ndikutsvagirei chikari aiwa ndinotenda Asikai baba. ridzai ita Achiri dzeshe zvamakamuchiti aiwa Chibaba.